Varume, mungataura kuti kune hondo, kune chinyi. But problem yamunofana kuziva ndeyekuti masleepiness ari muZanu PF now ndokutadza kunzwisisa chimiro kana kuti zviri pavanhu zviri kuda vanhu vari kuzviziva. In other hand, zviri kuda vanhu zvavari kuzviziva vanotoziva kuti vanhu havachatidi. Saka their mind, they are starting to be crazy and they don't understand how he can resolve, how they can fix this problem. This problem, they have to sit down with the Zimbabwean, no matter they are not like you or not. They have to sit down to be opening and to speaking true. Kutaurira vanhu chokwadi, kuva vanhu vane moyo yakavhurika. Kutaura kupa chokwadi kuti nyika taitadza varume, but taita sei kuti nyika iende mberi. Munofana kutaura chokwadi kuti nyika itaitadza for 48 years. Now guys, how we can fix it? Toita sei kuti nyika iende mberi. Chamisa hangapo chigaro chomuparliament chokupenga iye akawina election. And Chamisa cannot respect Mnangagwa as the president of the country because Mnangagwa didn't win. Akaputa chigaro chopresident. Ndinotoshamisika nemi vafana imimi muri kutaura kuti kwanzi muri kutaura pana zvakaipa pana president one wokuZanu PF, president wenyika Chamisa, because he was winning the majority of their general election 2023. Ndosaka muchiona nezvi nyika isingaendi mberi because iri kutongewa navanhu vakagara vakaruza, and vakaruza vagoruza futi nemind. Saka havazivi kwavari kuenda. Ndikambotaura kuti ukadriver 24 speed manual, if you are not really understand the gear of 24 speed fuller box, you can die. Now ndozvavava kuita. Zviri pachena ari kuudzwa zvakanaka, akanga akaudzwa zvakanaka Mnangagwa after 2023 election. Kana ukaresigna zvakanaka unopiwa $4,000 yako every month. And kana nyika ikanga yava kushanda, yava kufunctiona zvakanaka, $4,000, 1,000 is 20,000, $1,000 is 20,000. So which means it's 80,000 to the rand. It's 80,000 rand. Anogona kutorarama navazukuru vake. And dai akaresigna zvakanaka, corruption dzese dziri kutaurwa dzemasecurity threats dzisingatombotevererwa. And ava mapenzi ari kumuteverera vese vari kufollowa chibenzi vari kufollowa umbavha. They don't have a benefit. Kana chikapfiriridza chaiko pakapinda munhu anopisa musoro, munhu wese weZanu PF anotevererwa. Kungobata one anotevererwa. Kungobatwa one anotevererwa. Ito ine zvikamboda kuona kuti chitsotsi vana Mike Chimombe vakabuda sei mumajere. Ende vakuramba kuenda kukoti sei. They are brothers for criminal.
brothers for criminality